President Nelson Chamisa vaya vakataura muzara nezuro vachiti defining a new path. Aiwa vaya vakatora mashoko auya akasimbisa vanhu, vakatora mashoko ekuti vanhu vamwe vanoboikana nawo, vamwe vachiti aiwa Nelson Chamisa hapana zvaunoita nokuti unongogona kungopromisa vanhu but action haizoitiwe. Asi vamwe vanyatsoratidza kuti aiwa vanyatsoratidza kuti vaNelson Chamisa ndimi unotisimbisa and our hope iri mamuri kuti ndimi chazofulfilla maaspirations edu. Sapanapa vaNelson Chamisa rapinda mashoko vataura nokuti bosubscribe bolike kuti on the bell icon. Anoya pamahandles akonyora achiti his works, his possession, his creation and his possession will belong to him. Whenever we move our lips, we must testify and confess the power, glory and greatness of God. As for me, I will praise him with every fiber and tissue in my body. I do so because I have known and seen his power and glory. Some may not see it now, but God is at work in Zimbabwe. I have been shown and taught a lot about this nation, its past, present and future. And as for you and me, we shall all see and testify his power in this lifetime and in this Zimbabwe. Lord Jesus, vindicate your promise, save us. Ndomashokanato Nelson Chamisa pana pachiti aiwa ndakazviona panyika yedu yeZimbabwe. Vanogona kusazviona hazvo izvi vachiti aiwa hapana zviriitika, hapana chinhu chiriitika. Asi Nelson Chamisa amuna ari kutemba nei? Nelson Chamisa ari kuvimbisa vanhu kuti Kenani yapadhuze, muKenani takusvika. Chimbotodze mafungiro enyu, munoti kudii pamusoro pemashoko ataurwa naNelson Chamisa awa? Pinda mucomment section medu musangano subscribe, kulike, sokuti on the bell icon. Tiramoshana mabhiza ndokupa pano paZM News Live.